ndeyekuti muri kutanga asi manga musati mambosangana nana ndiri munhu ari single zvokuti mumwe munhu akasvika patofunga kuti andisise orati sekuru ndazva muchiti pane pachida mari kuti ukwanise kuti munhu apinde mumatare menyu anditika alright right tichiri papo panyaya dzemi yatachitaura nezvayo mishonga yechiwani yekusosera dzimba iyi misha yanditika umama sei sayo anoitwa lese uya kunamira nauya unofamba sei kana kuita wemontra kuti anzi wefish mino mukwanisa kuti patsanura ipapo because tida uziva nditoziva isati toziva kuti zvinofamba sei kuita mwari kunzoka wada kuita sei waronzwisawo futi kuti zvinofamba sei wasati because umwe anenge achida kusosera mukadzi wangu umwe anenge achitya kusosera muti zvakanakira chii zvakashatira chii zviripo ndezvekuti wazhinji wanososera wanenge vaine kakufungidzira kuti mudzimai wake ari kuita gumbo panze gumbo mumba. Mumwe achibva aine pfungwa yekuti ini mudzimai wangu ndakamuwana asi ndakamutora achidanana nemumwe munhu asi achiona vanhu ivo waine kakunge vari kudananazvo vachiswededzana padhuze. Saka zvinhu izvozvo ndo zvinoita kuti munhu asvike pakuti ina handida hangu kubirwa ndoti chandatenga ngandipfeke ndega kana kudya ndega. Zvino paperiodhi yawabvunza yekuti zvinotora nguva yakadii kana zvichinge zviri zvaitika. Kana zviri zvaitika ididi munhu atora akasauya iye nekuti chinenge ainacho iye makii. Saka akasauya iye achikinura achitaura huripwa hwaari kuda unofa. Handingambokupi nguva yekuti unorarama unofa. Saka zvikwanisi kuti ini panoenda kuDRC ndiri truck driver kana kuti iwe uri kuenda kuDRC uri truck driver sezvawareva wasiya wakiya iwewe uri ikoko munhu une hama dzako nokuti kazhinji hama dzako ndo dzinotouya futi uyezve iwe unenge utori nemumwe munhu waunotisahwira kana shamwari inokuva nesikireti iyoyo futi yekuti ndiri kuda zvakati nezvakati nezvakati. Saka uchizonzwa unzisahwira ndiye anokugeza ndiye anokuiga kana kusecha muhomwe dzako kana uchinge wafa achiziva kuti ane chakati chake kana kuti wakateyariwa rekuti usakasike kufa ndisahwira anozoribudza kana iwe warwara watambura asi uchingomuka wafa uchimuka ibasa rasahwira. Manje sahwira wacho unogona mudzosera kinda isapa iye wakinura kaudya futika kwete haagoni kudya iye nekuti chakatsidzirwa ndechako iwe nokuti mukadzi wasahwira ndiambuya asi mukadzi wako ndiambuya. Ndokwanisa kuti kana ndaenda kuDRC kana kunzvinhu ndasvika ndazivi ndo nafonerwa vanhu vakanamira nandirika saka ndokwanisa kuti sahwira enda pakati udai kana iwe waripa zvauri kuda. Zvakafanana nekuti munhu aenda kudare rashe kana rasabho wabata mukadzi neupombwe abatwa neupombwe ukaripiswa nhasi mukadzokererana kechipiri kechitatu wakunzi wakuita bhizimisi nemukadzi wako nekuti panoripwa mombe dzinokwana 7. ratova bhizinesi ravakuita nemukadzi wako apo yonenge tiri mhosva wako. Alright sekuru kuya imwe nyaya iri pana paenda kubvunza nezvayo pana mambotaura uchiranzi wefish wakamira sei? Wehove ndewekuti hove ngaisamboganhire hayo ichisvetuka kubuda mumvura nekuti ikadonha pasi haigoni kuzopinda mumvura. Saka hove upenyu hwayo kuti inzi hove simba rayo riri mumvura. Saka iwewe ukenge wagadzirirwa nerwehove unenge ukarara nemukadzi wemunhu wakutongogara makumba ari mumvura
uchingogara iwe uchidirwa mvura uchiti uri kutsva ndorweuwo. Iyo ndofunga vazhinji muri kuanzwisisa. Amino vane zvauda kubvunza bvunzai mucomment section. Koita sekuru pane nyaya iri panapa. Nyaya dzekuti varoi variko here nhai sekuru ndimbobvunza. Variko here chinonzi varoi variko here? Varoi ndio vanhu variko muzukuru. Alright. Varoi vanhu variko ngei ndichiti vanhu variko. Chakatumidzwa zita Chesa handi kutsvinyirwaba. Wanzwa? Varoi variko kana kumaIndia kana kuvarungu variko, nekuti naivo varunguwo pachavo vakatumidza kuti wichi. Vari vega vari varungu kunyika kwavo vaitumidzani. Alright. Izvozvo. Alright boys, sei ndabvunza izvo sekuru. Kuti tinoona kuti isuku kuchiwana handika kuti varoi variko handika. But ini ndikaudza mai avo kuti uyu uri muroi handika. Ndiona ndichisungwa. Bozi vanoti kupolisa kuti hakuna chinonzi muroi. Zvino kwatiri isu ana chiremba ini ndikaona huroi manje ano ndine mumwe aipinda chechi yeMethodist mudzimai. Akauya achitoti sekuru ndanzwa nekuroya. Asi nyaya yangu ndeyekuti ini handichadiba kuroyerwa wangu asi ndaidya wewamwe. Ndikamudzinga huroi hwacho pano. Ndakanga ndakatochengeta nhamba dzake kuti muroi. Alright. Iye wakadya wevamwe. Iye akuona manje kuti wake wanda juti akuda kutiza manje. Akutiza. Alright. Zvino chandiri kukuudza ndechekuti mubvunzo wako wabvunza iwewe kutaura kuti nhai sekuru varoi variko here, ukabvunza mumwe wechipiri wauti mubvunzo wako wechipiri ndoda kuti ndizwe kuti iwe uri kuziva here, uri kubvunza uchiziva here, nokuti unofanira kuzvisimbisa izvi. Aiwa ndosandabvunza ndikati nika imimi bozi imimi kuti uriko kuroya handika. Asi kune umwe tikaisa ndikati inini ndodzamaya kuti imimi mai munoroya imimi handika. Iyo unondisungisa kupolisi because polisi inoti hakuna chinonzi muroi. Ini iwe waudza hauna maziso ekuona uroi. Pamwe nechingowarota zvakafanana kurota manje ukaenda nekurota uya nadzo hope dzako kwandiri. Sekuru ndiri kurota hope mainhingawo wachiuya wachindidai. Ini ndochitarisa mudare rako kuti zviri kukonzerwa nei, nokuti anogona kupa mufananidzo uchipa meso chekuti uite kunge nhingi asi iye asiri. Muroiwa nokuti naiye hadi kuzikana. Saka wanofanira kunge vari vanotaura izvi vanhu ukaenda ini ndikakutaura kuti uri muroi panapa